Kama sei kuzunaka kunge murarabungu ufamba zvinodonhedza munhenga kubhilivhisa kuti hauzi chapungu kasitepoti baya mwana une zvimwe zvinhu zvaunozorasha senhungu uri kwedu ndoita mari newe wakabatana uri chidungu zviri sei rainbow murarabungu. Right. Can anything come out of Sanyati? My teacher said to me when I was Kusanyati kuti, Shamari, you are a journalist who is making waves in Zimbabwe. Anova Kusanyati. Anyway, this is what Sanyati has produced. Ndoka ndakakurira kubva ndiri grade 4 1994 up to today. And I am proud to announce to you that there is an artist that has come out of Sanyati, anonzi Maritzburg. And we're still to come out from the school and akadzidza paBatanai Secondary School. And ndoda kuti muteererewo mhanzi yake. Maybe makambosangana naye. Ndo mabhuri edu atina unazo uno bhuri redu kutanga anonzi Maritzburg. Maritzburg kwazise vateereri. Vasekerera vari kukuona pa Facebook. Noti makadizve nyu vateereri. Nesanyati. Kusanyati ndiko ndinobva kwa White. Vataurira vakateerera kwa White keko kuti nasi White vari ku level B ko. Ndinoti makadimese. Vari kuzvinzwa kuti nasi rubude pa radio. Nasi ndiri pa radio. Padzinotungana tabva tatunga churu kurodza nyanga. And chandafarira pane mukomana uyu ndechekuti haasi kungomirira nyaya dzemhanzi chete. Ari kuitawo zvimwe zvinhu zvinomubatsira. And to your surprise, he is doing this without any training. Look at these videos of him making these beds in the rural areas of Sanyati. Maritzburg, inzwa interview yandakaita naye pandakasvika kuSanyati. It will really help you to understand that as an artist in Zimbabwe, I know music haisi kunyatsobhadhara zvekudaro. Vari kubhadhara vachona, of course, ndosaka muri kuzoona vari kuzoita queue yekukumbira mota. Music haisi kunyatsobhadhara chaizvo. Maybe one nyaya yeeconomy, also nenyaya dzepiracy. But ngatimbonzwai mukomana achitaurawo nhoroondo yake nekuti ari kufamba sei murwendo urwu. And imi mungakwanisa kumusapotawo sei vanhu vanobva kuSanyati oro vanofarirawo music inobva kuSanyati. Kuona muri kuno kunzvimbo yekuSanyati, chimbotitsanangurirai kuti imimi rwendo rwenyu rwemusic rwakatanga sei uyezve kuti muzosvika pamuri panapa ndiri kuona mune zvamuri kushanda nazvo. Nyatotsanangurai kuti zviri kufamba sei. Makaritaya music here? Aiwa, music handina kuritaya. Ndichiri mukati mayo mubato wemaoko yandini ndichingobata-bata. Ndo inondipo mari yacho yekuti ndichinodzikisawo music yacho. Music ndingakuti ndo chipo chandinonzwa kuti ndinofunga chirimo mandiri. Handiti. Alright. Machallenges amakasangana nawo semunhu anenge achibva kuno kuSanyati, toziva kuti vamwe vanhu vakaita sevanobva kumamisha vanenge vachifarira music yesungura. Why makachuza kuimba music yakaita seZim Danso handiti? Why makachuza kuimba Zim Danso imuchibva kunoku? Taiti maybe muchange muchiimba sungura. Zim Danso ngati musambo wandakangofarirawo. Inini pandakada kuzama kutongouita. Ndakaona kuti ni vanhuwo vaizvigamuchira ndakati ndo musambo wangu mune chipo changu. Alright. Tiri kuona muri kugadzira anga mabhedhi nemawardrobe. Izvi makadzidzira kupi izvi? Izvi ndakangozvidzidza ndega. Alright. Kungodzidzira ngoona kuti chinhu chindogona kuchigona. Handina kuzoendera kuchikoro kana angozvinzouza nguva mandiri ndakangozvidzidzawo ndakatanga kutoita. Alright. Machallenges apa muri kusangana nawo imimi semuimbi, amunoti dai ndakunda machallenges aya ndaikwanisa kuenda kumberi, maybe music yangu yaikwanisa kuenda kumberi? Ndinenge ndichidawo kurekodha kumastudio mahombe. Akaita sana Chisport, kunana Simplex. Yekuti ndokwandokwanisa kunzwikwawo nenyika yose. Nekuti amwe mumastudio andairekodha anenge ari madiki, saka havakwanisa kupusha kusvikawo kuti uende kumaradios nekuti unzwikewo nyika yese. Alright. Ngati nekuitawo mamavidheos ndozvandinchishuvira kuti dai ndaita, nekuda kuti mari
igadzirawo nemubato wemaoko haikwanisi kuti ndizoita zvese izvozvo ndizozvibatanidza. Alright. Okay, saka chikumbiro chenyu kuna Fantan ndechekuti kudi taurai naye. Kuna Fantan ndaikoti dai vatidana vangotipinzawo studio kwavo vangotisainawo tikwanise kuti tichirekodhawo tichiratidzawo zvipo. Okay. Right, ndaona mune mamwe projects amuri kuita panapa. Let's say munhu ari kukuonai ari kuda kupinda mumanzi, ndi ipi advice yamunokwanisa kumupa especially kana asati ane zvikwanisiro zvakakwana? Ndinoti tinofanira kuti wana wamwe mabasa ati tingobatawo nekuti izvo zvemusic zai zvinenge zvichidawo kamari wembichana. Saka zvinenge zvichidawo kuti kana tina mabasa atinobata ngatisasiyai tichingofocus takufocus nemusic chete nekuti iyo music iyo inoda kuti dai wawanawo kamwe kamari kaunenge unako kuti ukwanise kuti zviite. Anditeka. Ndaona mune mbudzi project makaitanga rini? Project yembudzi handina kuitanga kare ndezvamai manje ndakangoona mbudzi dzacho dziri kutowandawo. Okay. Alright. Right. So vanoda kusapotai vanokubatai panamba ipi? Vanoda kubatai? Vanondibata panamba dzangu 0779 833 147. Alright. Namba dziri pa app here? Ndo dziri pa WhatsApp, ndo dziri pa makosi. Alright. Okay. Last word zvamungange zviri pamwoyo penyu zvanisina kukubvunzai zvamuda kutaurira mhuri yeZimbabwe nemafanzi anosapota music yenyu? Ndinongoti dai vanhu vangoramba vachingosapota. Mune zvinyowani here zvamakavanyorera? Zvinyowani zvakawandisa asi kutoshayiwa mukana nekuti pandori nemaalbums angatokwana kana 3. Handiti? Yes. Alright. Saka ichimbovatiwo 2 kana maybe 1 yamuri kufunga kuti munogona kuzovapa pazvinyowani. Ndine kamwe sei kuzonaka kunge murara bungu ufamba zvinodonhedza munhenga kubhilivhisa kuti hauzi chapungu kastep kotibaya mwana une zvimwe zvinhu zvaunozorasha senhungu uri kwedu ndoita mari newe wakabatana uri chidungu zviri sei rainbow murara bungu. Right. This is Maritzburg from Sanyati, straight out of Sanyati. Right. Ladies and gentlemen, please support this fine art, fine youth. Thank you so much. Fantan, you heard the message. Please contact the youth and support him. He's coming straight out of the rural areas. I know you support ghetto, but please also support the ghetto that is coming from the rural areas. That will be much appreciated. Thank you so much. Mhuri yeZimbabwe, tosangana pamavideo anotevera. Makadi maZimbabweans. Zita ndinonzi Maritzburg. Ndofunga munomuziva ninziyo yakaita mukurumbira. Ndiana Orisa uchi. Ana ndinoruta Nzombe. Ndinobva kuSanyati. Alright. Makakurumbira ndepi song yamuri kunyanya kuzikama kuti makakurumbira nayo mugona kuiti Turu pichana? Alright, inonzi Magweja. Alright. Ndo nziyo yakaita mukurumbira. Nzvimbo dzakawanda nekuti nyika yese. Alright. Okay. Chimbo iro waitinzwe. Wawana gumba remari monya yotisiya rekedero ndopatosimudzwa bhemba zvadhakwa gina. Mwari komborera iwo Magweja pavanoenda kunochera vachinoshandawo ingai 3/4 yenyika vakawanda. Ndikaona vision yacho ndochema detecta nhonga mari ndiyo inotitandadza. Gweja rasa bhemba umwe angatandadza nemimanzi Maritzburg anotitandadza. Masango machena saka nasi unotomwandura. Right.